Mutungamiri wenyika yeZambia anozikamwa nemukurumbira anonzi Hakainde Hichilema. Aiwa anozikamwa kuti panguva inoyi aiwa ari kutungamira nyika yeZambia aiwa zvemandorokwati. Pane mashoko anobuda aiwa achitaura pamusoro pehis absence panhau yeThe SADC Summit iri kuzikamwa kuti it is ongoing munyika yeZimbabwe right now. Sarambira mashoko amudanyingwa panapa navakomana vekozo vanoti wasubscribe like what on the bell like timira pahendo yavo vanachiposta this legitimate leader Hakainde Hichilema wamuri kuona kunyora vachiti the president Hakainde Hichilema of Zambia will not be attending the SADC summit in Harare tomorrow, meaning today. He will instead be represented by the Zambian Minister of Foreign Affairs. He has missed 2 SADC summits so far in Zimbabwe. To mashoko anoita kwanakomana vekozo uchiti aiwa mutungamiri wenyika yeZambia haasi kuuya. Vanoziva kuti aiwa paSADC summit yakaitwa muna August akatombotumira aiwa mutungamiri wemauto wemunyika yake kuti aiwa avhizite nyika yeZimbabwe after pabuda mathreats aiwa achibva kunana Tatenda Mavetera vachiti aiwa Zambia is a security threat munyika yeZimbabwe. Ende mutungamiri wenyika yeZimbabwe aenda kunyika yeRussia achinotaura pamusoro paHakainde Hichilema nenyika yake kuti aiwa it is a security threat kunyika yavo kana Southern Africa. Mashoko anobuda akatona kuti illegitimacy uri kuitiwa neSADC aiwa ichifavor vakomana aiwa vari illegitimate member states avo ari kuenda against nazvo achiti aiwa we cannot meet nevanhu vari corrupt. Kana ichinge yazova nemaleaders chaivo chaivo ndopatichazoatenda. Tudze mafundo enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Napinda comment section medu, musanga subscribe like pachino turn on the bell icon.